yakazosaina wakatoitwa akatoitwa ikutanga nemadaka tombo ikutanga ndakakurana ichitu mambo wangu anditi chisacrifice yodi uyende tsvaga mari havana kuzouya machipana havana kuzouya panapa makati pakadzi paita na clerk uyai kuso chipiri kuti muende vantu kune vataura vasikana kuti kune kunoitwa mamutare ndakatouya panapa ivo havana kutinza saka means they know kuti zviri correct akaura mukadzi wangu right. Saka waide chi judgment waide chi so katopa judgment iyo nekuti haana kuuya ende waide chi ndakatongwa musoni zve last month ndoanga kuchitombobvunza yakazopera second day saka akaona kuti hapana kubuda kubva pakuchengeta iri nhumbu kusvika mwana nekuzoenda kumadna unoona kubva kunani kwavari handizivi kuti iye wachaiwana kune murume wavo here kana kuti kunani izvo ndiani nekuti kana ari murume chikomba anokodzere kudaidza chikomba ndiwe noti kuti iye ari kuramba nacho icho kana muno makatraya kumubetserawo makazama semubereki hama yako akanari hama kazhinji wakadzi vatiramba udaroka iye hama yako yepedu kana iri hama ishe wangu hatisi kuramba ngaidini ngaibude kana tichionesana todini toonesana kana tichigara dare remusha todini togara zvino kana ari kuramba naye zvorova kuti nyangwe iri hama yangu ichamubatsira kudini izvona zvatoti tinototora zvinhu pamba pako iwe tichikupa iwe zvine sedzere ndo zvatiri kutaura kuti anoiwana kupi nekuti zviro zvacho tineti kutotora pamba pako iwe topa iwe futi wabvisa makosi ekuti zviitwe. That's where my question is. Anoiwana kupi ipapo mautofanira kundibatsira wecho ndinofamba ndimagara mumambo wangu ndimagara munhawidzi ndo inonzi yakafa yakarodha. At least wazviona handiti mwari akudi akubatsira kukuraramisa. Chawakundoita aidha kuenda uchindoita divorce womudzinga pamusha pako handiti wondopa gupuro nekuti paane proof handiti kana kuti unotoita divorce iwobva watongobva wasiya wana wako wachigara pairi nekuti anowa muwana wako futi. Saka kumakosi nekuti pane wana wako wamwe kumudzinga kunonetsa zvakare. But chaunoita idivorce ndo raunondoita. Zvimwe zviro zvinenge zvakubva kuti iwe une mwoyo upi wekufamba nayo sei. Akati munhu akaberekwa kwauya anowaberekwa wake dare rinotaura kuti akura above 18 years anganotorwa kwani wabereki wake tuzi wakafa saka warombo wanorangwa sei shwa ndorombo nawo kubvunza yekubvunza wakapusa zvamo warombo mukadzi panohura mukadzi anoramba hakuna chimwe chino chinoitwa. Mukadzi akahura anodini hakuna here jeri rasherugara ramapo nogona kugara vanhu vakadaro munhu anofanira kuipira mhosva dzake because akadai munhu anototora advantage yekuti mangwana zvinhu izvokwanisa kudini kuitika ndichirengwa hangu ndakadini tati vanhu vakadzi nhasi tatokangani dzevakadzi 2 or 3 dzevanhu vakadzi vakahura handiti wamwe vanototi mukadzi uya tiri chikoma kachigare tiende tese and umwe akazototaura palast week but wadiro vanza aini wangu mukadzi handicharambiba akahura sei ndoni munongobhadhara ndichigara naye
akataura munhu nekuti mukadzi ahura hapana izvatingaite kana makotsi ese kunze kwekuti awabata chikomba but uyo ari kuramba kutaura chikomba chake hatina imajeri isusu ekuti unovhara ende hakuna ijeri remukadzi akauraya akapiswa vanhu nokuti aramba kutaura chikomba akamboiswa mujeri history yedu yese. The only thing is you divorce mukadzi iye nekuti ari dishonest anosvika pakuisira poison odi tozora kuti DNA test yawakaita 228640 stands ane chokwadi chekuti mukadzi akadii akahura nekuti aifunga kuti ucharamba kuenda kusecond DNA test ndokuona kuti baba washingirira kuenda kuma-DNA test yapo inondobuda futi shuga mwana endangaiziva kuti mwana haasi wechi wako. Saka woita sei ndo judgment yataakupa nhasi kuti the only option yauinayo iwe ndeyekuti wotondoramba mukadzi. Zvekuripisa hakunai nekuti tiri kundotora zvinhu mudanga mako tichidzokupa iwe mudanga mako. ndonikumbira kubvunza kuti tiri papapo dare rino hariendereri mberi nenyaya kusvika kudivorce kwacho. Right. Iyo divorce iri pakati pevanhu vairi handi matare hakuna dare rinorambanisa ringangoite kuona kuti process yenyu yekurambana iri papi but matare kana dei iri high court hairambanisi munhu but inongozogranda kuti ndosaka notora zviponzi najaji chimbotogarai tione neana kuti hatisi kuona kuti munhu unoda kurambana inini wonzi chimbotogarai tombokupai 6 months after 6 months wotozoona mukadzi avo yaane nhumbu jajuka nekuti anengaona kuti apa hapana zvikonzero zvekudii but pake apa pane chikonzero chekuramba iye uyu ndiye anoramba mukadzi wake dare harirambanisi wanhu hakuna dare rinorambanisa wanhu. Tichida kubvunzawo kuti nyaya yekuti macost still pane zvinozouya macost I think iye wacho anofanira kuamita nekuti pane zvinozouya zvokuti vanhu makasenza mese mukadini pane masharings ndopa I thought kuti pamwe panogona kuwana yava imwe nyaya ndo zvandakupa option ndamupa option kuti iwe wada aidha unoda unomudzinga pai pamusha handina kuitaura here kana kuti unomusiya pamusha kana kuti unoti ngatigowane zvinhu handiti ndo 3 options zinoitwa pano divorce wawoenda kumakosi kuti right makosi mukadzi wangu akahura ini ndinoda kuti ndiramba naye tichidi tichisheyana zvinhu handiti nouya tokubatsira naye kusheyana zvinhu kana kuti unoti akahura inda varume vazhinji vanobva wasimuka pamba vandotangawo mumwe musha oziva kuti pasara vana vangu ipapo handiti option dzese dzinoitwa na zvese zvinoitwa naiye hapana dare rinomutaura kuti ita zvakati tiri kungopa maoptions aripo pana vanhu vanodhivhasa kana kuti anotaura kuti ini ndaakututa pamwe ndaakudii ndaakuenda chisara nemusha newana ende kazhinji ndo option yakanaka kusiya mukadzi newana wako ipapo nekuti mangwani wana wako achada kudii kwauri kuenda uchatobhadhara reni uchatobhadhara chii nekuti wana wako uipa uchibvisa akakuenda kumusha kwavo kwanobereka akakauya akakuchenda kumusha kwavo kwakanabereka akarogara namai mutemo unoti mwana anogara namai pamusoro imwana inini ndinokumbira kuti mutongo wedare nekuripwa kwacho kuwe pachinyi pabeni kuitira kuti zvigobetsere pasharing andika
munhu azive kuti ane makosti ake anofana kudini anofana kumita. Iyo inobatwa sei mukadzi aura toda kuti tiende tidzikise pfungwa. Mukadzi aura pane makosi anonzi mukadzi ere abvise pakuhura kwaanenge aita muchiwangu chedu. Mukadzi kana akahura zvinoitwa sei? Chikomba chinodaidzwa chodini? Chobhadhara. Hatisatamboona kwese kunonzi mukadzi ahura mukadzi ngaabhadhare. Chikomba tsika dzedu dzoti mukadzi akahura chikomba ndo chinodini? Saka ivimi zvomoita kundoinvestigata kuona kuti chikomba chakaika ndiani. Mukachibata I think wamunotofungira kuti ndiye chikomba, tomusunga touya toita ma-DNA test then toprova kuti ndiye mwana wako. You can investigate ndokubatsirika kwamukatoita. Nekuti chikomba iwewe ndotodaira kuti unotofuchifungira kuti ndinhingi. Saka ukaunza munhu iyeye chikomba mwana aripo totora ma-DNA test to prove tochaja murume iyeye ndokusiipa traditional nekuti izotonga nemaererano netsika nemagariro. Sore mambo ndofunga nyaya yewakura wawasimuri yakafanana newabvuno mudare manje zokuti dai mukadzi akabuda achita gumbo panze kumbumba anga asina mwana pamusha uyu hapana wawasingarori awa mukadzi ane wana wake uyu kana ari kuti izvo tida kushiyana zvinhu zvaizvo zvacho ndezvake zvamambomutaurira ada kushiyana nezvinhu zvake here because ndezvake zvawakashanda nemudzimai wake plus ane mhuri naye. Saka zvichireva kuti akamudzinga kuti pamba wakuda kunoita ma-street kid wane rukushu kwete mukadzi. Saka iye ngaaite mwoyo murefu kuona kuti wana wangu kana ndikadzinga mukadzi nezera rawari hatisikuziva kuti zera rawari rakamira sei, kuti vanozonge vari kugara vachaenda kuchikora zviri sefu here, vachasununguka here kuti baba wapenyu mai wapenyu wana kuita ma-street kid. Saka takutokubirawo murume mukati medare kuti zvamamubatsira ngaachite mwoyo murefu kuti wana wake waite sei. Ichokwadi icho iadvise yakanaka. Advise yatamupa kuti hakunai mukadzi anonzi akahura pachotsika nemagariro edu nekuti isotonga netsika. Akanzi mukadzi anoripa kuhura kwaakaita hakunai. Kana dei tikaenda mubhaibheri ndipotifa aditi akanga aditi mukadzi wapotifa akaenda akashama kuna Josefa. Josefa akatiza anditi uyu Potifa anogona kuuraya mukadzi wake kuti aenda wakashama. Akatoti Josefa ti wakawakuda kutodi kutorara nechi, asi Josefa nekuti akatiza Mwari akapindira akazoona zvesho kuti haana kurara naye. Nekuti dai Josefa akafarira kuti auye akashama akati ndabva ndazvionera pari andakadai akatourawa. Asi mukadzi uyu Potifa tosara nemukadzi wake asi auraya chi. Tikaona nhoroondo warume wangani waurawa vari kurara nevakadzi vevanhu, vakadzi vacho vachisara vari vapenyu. Wakaona ndi saka mukadzi tsika dzedu hatinai patinodii patinoona kuti mukadzi anonzi kubvisha. Advise yamamupa iyoyo uyu pane mwana anoziya chikomba chacho, saka ngaachiunze chikomba chacho sezvataibva kuti kutongapo. Uyu atazoti pane nhumbuka taakuenda kuma-DNA test abva abvuka akaona kuti unonodi ndinondobatwa handii akati aano zveshuwa ndakarara nechi naye nekuti asi dai papasina mwana apa
uya watabva kutoka ende hapana kumabatira maimwiti asi nawe kuti pane mwana saka uyu pane waanofungidzira wacho nekuti hapamborina anofungidzira kuti ndiye akanga ari chikombo ende ataura pandamubvunza ati yes ndinoziva saka iye wacho ndaanosungise iye chikomba icho ndo chinozomuripira zvese izvi nekuti pane mwana tomumanikidza otorwa DNA test and oripira amwe zvichiti hambosvika DNA test anobvuma nekuti pane mwana wake iwe mwana akabuda asiri wako saka unotoziva kuti haasi wangu saka that's the way to go. I think akuadvise zvakakwana uchitaura kuti vadyiwa zvavo nemhosva vanhu vekwaantonio vadyiwa nemhosva ndokubvuma kwaita kuti mhosva takadii pane mwana haasi wake ende zveshuwa mwana haasi wani wake handi mamufunge kudarika sei riti wanhu paya wasina kuya kudara wana acid nana loveness zvawasina kuya kudna test dare rondowasunga futi kuti kwamanza kuti uyaidedzenda kudna test hawana kuuya hawana kuedza mutemo wedare ngekuti papatori nemwe dna yakabuda yawakaramba saka fana kupuruvha kudare kuti izvainyaya nekuti apapanga aitongoda mabudire ekuti abude munhu chete asanyaya but ndichiona inini pakadaro kana mukadzi achidaro ari kurara airara neweukama nepamwe aitorara mukoma wako ari kumashwiro ari zvavo zvakanaka kuti ataure haasi kutaura nekuti nyaya yakona iyi handifungi kuti inogumira apa nekuti taedza zvese zvekuti titaurirane tinzwanani uya hata zvekufungidzira asi zvekuti tibudirane pachena tati nesuwo tiwane decision batai chikomba munhu acho zvamunoziya ini chiunzai chikomba ichocho totora madna test nemwana aripo munoona achimechana wangadaro zvinezvi handiaramba kuuya kuno achiramba kuuya mudarika zvinezvi munogona kufunga kuti munomuona kumba kwenyu haadzoki kumba kwenyu handizvozvega kumba aripo arogara pamba pake haabvipo pamba pamukadzi uyo haumusimudzi munhu ane nharo haumusimudzi munhu atori nenharo sekutaura sakamu wakatomira izvo handizvozvegaka waramba madna test izvozvo wakanzwa uye pano padare tiwape mupurisa waende kwamutara havana kuenda kusvika wanyorwa futi rimwe samoni nekuti uyai kudare variona samoni aripadare havana futi kuya kake chipiri ndikuzaruza kuti mwana haasi wako apa akanga achida kungoti aone mabudire emudare uchadzoka manje anoziva kuti handodzoka kurongwa ndinondobata azviziva zvakaita saka takuadvaisa unotenda maboko